Tiki. Mom. Are you okay? Nditoro okay and ndotry kuti itira kupedza nalo basa. Ndasvika pana pakare. But ndaona kuti ameni uri worried hausina pfungwa dzako hadzisi pana pachii chiri kuitika. Baba utaura chokwadi. Handisi kuziva ndogona kunge ndiri kumhanya semwana but ndofunga kuti ndizobva ndichikura. Handina musi wandakamboda kuti nge ndinokucrossai kana kuti nge ndinokakavadzana nekukakatana nemi. Asi ndichimuka muroora wenyu achienda kubasa ndambotaura namama. Saka pandataura nawo Take it easy, calm down. Andika. Unatsodzikama, unatsotaura nyaya yako, taura nyaya yako sezvairi. Usatendere, taura nyaya yako sezvairi. Because inini ukasantaura nyaya yako sezvairi anokwanisa kukubatsira. Asi ukamudza nyaya yako sezvairi, ndokwanisa kuti sei kukubatsira. Mama wangu achingotaura kuti hanzi iwewe sei muroora ari kuenda kubasa ini ndinda kutoita basa panapa chichi ndikavatsanangura kuti anokwanisa kupiwa off achazongopiwa munhu takamutora achitongoenda kubasa off achatozopiwa pamberi apo ozoitawo mabasa ake euroora then tikadzikadzika nenyaya ndichibva nomuperekedza mama atozopopota akati panapa hatipiwe mitemo yekubasa kwemukadzi wako kana kuti chii imimi panapa kana muri panapa muri vana vangu pamwe kana mukatambira ndichitoda kuona ana salary yenyu kana chikunetsemo papano. Saka ndazongenda vachi mama kana kukuzobva kutokura kwandaita undokwanisa kubva zvikanzi unonyepa ufoka papano imi mutori pasi pangu anoda kubva undodzosera peshuko kwamutora pamba chingotaura zvinhu zvakawanda. Anyway, TK, I've got only a few questions that I want to ask you. Kuti ndazonzwise nyenyu mafambiro ekuita. Ndizire. Ivo vari kutaura kuti zvoni muroora amuka achida kuenda kubasa. Panapa panozosara pachitwa basa nani. Haana here chaasiya aita because I still remember kuti achisvika pano vakatomuudza kuti chivanze chine chinotsvairwa so marooms aya neaya kana kutsvaira kune marooms ese anopinda unotsvaira so toilet yavo wada kuti ikweshwe sei. Saka haana here chaangaita pazvinhu zvese izvozvo. Handisi kuziva hangu kuti muri kubva nepapa baba. Asi kana muchinge mabva nepanze ndofunga mangopaonawo even mumba muri kuzviona kuti muri tight apo asi aita zvese akatosiya abika. So what's the problem now? Handisi kuziva vabva vatomuti kana iye anopedza basa na4. Alright, anyway, tiki nyaya yako ndainzwa nditika. But unoona chika iwe ukaona amai vako vachidaro and you know amai vako nditika. Usapikisane navo, usataure navo zvakawanda. Just ignore it, don't mind it. Zvese zvavarikuita radza kuti wazvinzwa handitika. But ignore it. Because ukavapindura kana kuti vada kuvaonesa avakadza vanokuchinjira okudzwa kuti handakatogwa nemwana. You end up mangwana vakuzoripiswa kubhatidzwa kuti mari tosane basa rese kana kuona zvinhu zvako zvisira kufambire munhu angoita chirumbu over zvinhu zvisane basa rese. Handikupaona. I know your mom very well and I know her better than you. Mudzimai wangu ndari makore ndinaye. Handikupa nzwisisa. Izvi zvesalary yenyu I don't think kuti mune munhu anofanira achimanager salary yenyu. Iwe wave munhu mukuru. Iwe nemukadzi wako ndimuchaziva kuti mari yenyu munoisa pamwe chete sei. Handitika mabudgets enyu ndimunoziva kuti mabudgets enyu munomaita sei. But to tell you the truth my son, haufanira kuzoshayawo kana ka 5%. Handitika kaunoto akandikani ndikamama maybe wana 5% wofuti yamunoto ndiyekwana atezvara vanhu vako vozivese vabereki venyu. Tadze kuchengeta mai vangu handadze kuchengeta baba vangu vakazvara ira juti rangu zvinonzi chirere chigokurerawo tinotozviziva izvozvo. To know that everything in life it happens for a reason. Zvimwe zvacho zvinoita kuti ukure usazonyanya kurelaxa. Handitika unofanira kuti rema angles akawanda aunofanira ngochiona. TK panapa feel free ndo panodze pamba pako. Ndakavaka imba inei tichitoziva kuti uchazorapikita sei pekugara. There is no one who is going to inherit this house. Iwewe ndio uchatora imba ipi inei kwete titete kana kuti chii. Saka panapa unofanira kutofila comfortable nekuti pamba ndipako.
anti wapaona isu pana matiri kutofara kuti takatoigirwa mwana sikana tanga tisina umwe mwana ende wangongori 1 at least ane vana vangani 2 so whatever zvavachataura don't mind it usavaradzi kuti zvakubata sazichi kana paine zvaunenge usina kunatsunzwisisa come to me saiti kuna tete kana unasekuru kana kuna ani uya kwandiri inini mukadzi wako hapana kwakuenda ini ndoda kutokutaurira ukaona murume waroora mukadzi wekutanga mukadzi yakaenda zvimwe zvese zvachazoita kumashure atoe maumbwa antokunzwa kana muchinge matadza kunzwana nemukadzi wako tadzirisanayi muri wangani muri 2 handi unoona amai vako techingokwesherana tichienda tikapedza kutokwesherana toya togadzira patakwesherana ipapavo handi tikatopafila totopakwesha poita zvakaita sei zvakanaka spray paint yedu imi chamunozongona pachingopenyerera but hamutombozwa kuti pane zvakaitika papi ndo zvaunofanira kuita mumba mako izvozvo ipapo baba ndanichida kuti ndaito ndichazogara nempasi ndatozitadza kuvaudza mama notanga kupopota rume yangu I know, don't worry about this. Iyo irumu yako yeupachura murikufanira kuti mubude mupi imo pana panora kukupa 2 rooms fine unofanira kuve une imba yekutandarira neyekubikira and then wozoita chi bedroom don't worry about that. Saka nakadaro thank you andiriya ini ndakaenda manye kubasa ndada kutonunure baba maticha zvakanaka manje obva zvinhu zvisina nebasa rese utotadza kutofunda zvakanaka noda kuti zvinhu zvisina nebasa rese koma yako vari kupara pakanyarira kunge pamochwari vanenge vari kungira vari mubhedhi mavakara wari mumba well it's okay iwe famba bo handiriya never mind about zvawanda zvinogadzira isituete manje kutyiswa chingoni bobasa nchibva ubasa muchinodya chingwa chomwari ndochandotodiona svika ndatotengawo chingoti ndidyi fana ndisipena uchintenga kuti machirenini mafutsu chini chibva ubasa izvo tinongere ndasvika pane machokoleti ukona chino pawabuda andozandosvika panapa uri pawabuda unazita tiri ndosaurona ndotohosvikawo chatonga yakatidzana kudaiso waize kutenga rukomo wazakadaidza kutaura nemudiwa wangu makutsvagwa naikavani munhu wedhiri rake randotokudza ndatopedza dhiri rake iye ranzi plumber way akada kuzabira kuseri ndonyaya ndatokudza izvezvi ndazotaura kana namudara ndara kuti pa 2 rooms hombe iyo yekutanga kwedu imwe yacho inotera neiyo yacho kana kuti tori neiyo yatakatishandisa tovatata 2 rooms apangani tichirugara namamere netike ndinongoda kushandisa 2 rooms dzei ndinongoda bedroom ndecheti aiwa 2 rooms vati ndaramatara vaita macho tikagaragara tinenge takutobika pedu tega zvitochirombo chibika vakafanya kubika ipaizi 2 ndosaka ndati vati tikagaragara saka mama vari kuticha izvi ndakangozvitaura namudara mama ngozi handidi zvozokwanzisa maproblems Haka. kana approva izvozvo tesosika mudara vanongotaura vamasunotaura handidi zvinozokwadzisa aiwa kaniwe mama nadzidzi chinhu mani vanenge vatotaurirana kuona mudara vakutotaura obviously namama vanenge vatisi vatopedza mwana is in control ndikuoneka kunge tiudzoka kubasa ma3 kupisa kuti vamwe vati mapei vanenge vakona vaita sei vadya saka ndatoiga nditokasika ndatikumbira ubasa at least vatonzwisisawo about that don't know chazvikapedza kuti totosende papulation kwanguri sei basa ushaika chinoti mbuya apokubva ipapo mbuya chaaanondisudanoamumbuya mbuya mataito emabasa so towambona mbuya vakachuka kwayo smile yambuya izvo avanzoranzi mispai rubatsiro biwa nditokisa vazobika singaite iyo ndine usingona ingobatsira munhu unobika zvama usipona ingobatsira
Aronza sauti. Yeah. Azozvinzwisisa here zvimwe. Handisini ndasvika waplay here ndikutozviita zvifoni yangu. Aya kutombona chemberi vachizvigarira saka ndikatoona kuti sezvimunyazofamba sei. Unomaindiyenziyana handina chandinombonzwisisa kuti vanopedza 5 hours vakashamisika chipedza voice yangu Ona zvotoita jira. Jira rinoita kudai so dzimwe fiction dzari dzanoita so. But zvovaraidza wa. It's interesting. Zvovaraidza. Uvareva ndipo. Nezvo zvavanenge vachiita zvemaslow motion kuti dombo richida munhu adadhumwa nemota kude munhu anobva kana kuzengeza ropa achazobata munhu kuel achimhanya mota isati yasvika cheterisamo vanozonyanya vanozotinyanyira wanda kuona tapindawo mama mjebe ndikutofaya zveni para vamune mudiwa wangu uchiona chimboona TV umaenda kusvika musiku mwanangu ndaendera mai vane mari yangu vandisura mai vane mari yangu maswera nemakoti aswera andasi vakasikaudza pachezvo ndakatokumbira kubasa kuti ndinofanira kupedza na3 kuitira time dzimwe dzekuti kuita makataura dzena. Ndakatoona kanezuro futi ndasina chingi wangu vakanidza kubva kubasa. Aiwa ndakatokumbira handiti aiwa makaita zvakanaka asi ndoita zvinhu zviviri zvitatu zvandida ndizokudzidzisa. Toita zvidzidzisa zvine apo neapo kusvika waita sei kusvika wabati. Makasununguka zvemungu kwatandudza. Aiwa chazo kufanira kuingwa tichita tichiudzana tichiudzana. Right mama. Saka ndokupa kurerei. Akega ndimbozora ndichana paneta iyo. Munofanira kutojika chikafu chichipisa. Ndaimbotira befu ndichana. saka kuchikwereti ndo maenda makachena kudai somakarwa simati ndakatogedeta ndakatopfeka simati iyo ndosaka muchinyimwa mari dzenyaya yekuti uya nayo ozechikodzi vanayo vanayo usikuona kana lebhura vari vanhu vanojaja mwechinyimwa zaya 150 kwara haisi mari ne mari yakawanda mwanangu 150 yakawanda mari yakawandisa akamunopiwa chitambotiperekedza one day tosvikako ozochungudzirwa mama inokuziva muchida chikafu kapa manzi ndikupa kurire mukadai matotomaa manje zvinotoradza mutore stress ndone stress isitombeta mwanangu nenyaya mari iyo haiko ukavharwa unoguta asi tete vasati vawera nongosvika pasipa pabako tinyefamba nongosvika sipa nongoona zvakatoo kuti bedroom mangu vatonera sema ngevatorara pamwe varimo zvechiti nenyaya ndakakuudza toudza nditobikire ukaita mari kazvazvokudzi pane zvimwe zviviri zvitatu zvinogadziriswa uko cooking lessons ndozvataurei ndozvazvoreva sakazvoreva andira kuti unza ndikubikire papai kana tingatibike tese ukaramba nhasi futi waramba uchaona futi kune lesson enda pamusoro perei ndinyadzisa kuti zvichika zvangu mazingeti hamuna zvinzikaita chitauro aindafunudza pamwe pane zvimwe nekuti pane zvimwe zvari kufanira kugadzirisa chii chaufanira kugadzirisa kana maybe kana utsvaira panze taurwa nyaya yekubika apa hausiwa nyaya yekutsvaira makangoringananga aya makoti